guys, nasi tilikuwa kwa Muchairi. Mwaona baba yake la Muchairi tinao. Kuva ngwari si ndiye alikuwa anazanjia mwacho. Wakaenda wakatorwa na sekuru wake. Wakatorwa na sekuru wake. Rose. Na sekuru ashanzi yani? Ya mai. Washanzi ya mai vacho vae? Ko mkomana? Mkomana uri ngombe. Ki anazanjia? Kennedy. Aenda ngombe. Wanziro zingambo uya ku Harare. Form anishia? Kuti itoenda form 4 izo. Akutoenda form 4 izo. Saka akaona akudzidza kukana takwana nzwe ikoko. Vaiti wakawana tipo wakupinda ikoko. Wakaenda lini? Akatoenda holiday yekunopedzisa ekera uyu temi yapera. Wotemi ino ana kuzodzidza koko. Ana kuzodzidza kunoka. Utodzidza ikoko. Makati mabheshi makani? 5. Ndokuzoona vese pavakangona kuti huku dzava muno. Hai huku dzega. Tikaona kuti huku mwana dzosve basa rei. Munoona zvinonetsa. Hamuna kuda profit ere. Zvikwereti hadina. Chikwereti zvinonetsa kuteera sisi. Takazozona. Nokuti umwe unotora panapa. Ontorapo. Kuti azokavha zvikwereti zvese zvapa china. Paanoda ndo paanotanga kuti kukavha. Meizita mari? Pamwe taimboitawo ma6. Pamwe taimboitawo ma7. Nokuti last time pandanga ndine zvipasuru ndakangovhunza baba kuti vana havachinadzo here huku. Vakati mamuchitobva munotora rimwe group. Exactly. Handina kumbomira inanamira asi papa pandakangoona zvatero. Ndakatoona kuti hazvishandi. Makambodzosa. Ndakashanda zvemi. Ndainda kubva zvamakangobva ndongangomira ipo pano mwedzi iyo ine kuinda muna. But mari yesha pekumira because maifana nge mune huku pa Christmas. Ndobva taida kuita but takatoona kuti yes handataura kuti pamachioresa pamachioresa Machioresa ndiani? Pamisinosi panyasi padzibaidzi dziripo izvo mafita tichinda kuuyekereyo. Kwozoita apa pamberi kwozoita pamasvingise kwozoita pamatake paviri pane huku pamanopinda mukati merani paya pajecha paya dziripo zvedzimwe huku unofunga dzimba mbiri vachimanyirawo Krismasi ndokuona kuti vanhu havambozozitenge vakagona kuzvibhadhara idzi. Komodi umboenda nadzo kwanyika? Asi kwanyika ndasati ndambozviita. Handidi kureva nema vatete. Maingoti pano vanhu vachitora. Vaingouya pano vaingouya zvakanaka. Zvinonetsa vanhu muZimbabwe. MuZimbabwe pachinhu chandakaona munhu akatanga nehuku munhu wese ada kuita. Nemumapurazi zazara. Mapurazi. Zazara huku hakuchina pasina huku. Pavakangoti ndofunga pano dzakangoita trips 3 vachiuya vanhu vachidi vachitora kwese zvakangonaka kwangozoti pechi 4 handione apo dzavapo mumapurazi kuti mumapurazi tatakaita advantage kwakusina vakachingoti ndaitogara ndiri busy dzadi huku ndototaura dzapapa saizi yakati vamwe vachitora dzichakati dzichingotava kunoti zvimupu kudai wotouya wototora mamuchotora pepe ipapo hanambochinja kubva asi dzaikura ihuku kwadzo idzodzo taipi ipo paya mukomana chidoko zvamwari tisingadi kunyeberana ndidi kuti kudika huku ndayagara ndichibvunza baba kuti huku vari kudzigona kuti vakatosiya baba yagara taura tanzi ndogara ndichisangana navo vachinotora ordermaitora mabheshi mangani zvandaita pamwe ndaitora 25 pamwe 20 pamwe ndotora kana kuti 15 ngekubva nekuti muchisiyarisa pavhiki rega rega. Saka makambofamba zvokutoti handidi kureve nhema nanhasi bhizinesi yacho hatina kurirega tangoda kuti tione kuti Krismasi vachadi pavanobhurukawo paKrismasi toona saka munhu wese akataimira Krismasi mogona kunge makatita zvine musoro nokuti hazvazinga chaiti zvemi ndandotoita basa rokufamba chirevo mairumbi wacho nokuti ndaigona kuti ini ndiri kumwombe ndaingosiya ndati imi kana vanenge vauya munotengeserana navo ini ndinenge ndiri kupi kumwombe. Saka zvinoda kuti hatizivi kuti unonzi chipa timuriwo unonaka saka ndowatata kuzotema but inini ndandakuona ndatata out of patience handiti munoona manje uya padhuze pasarimwana nyoka zvikwadi pataya pamuchairi mwacho mune munyovi indandangodaini ndangogura kumusoro kwini nekuti wamudenga saka ndati ko muri kuitirei kuti uinde mudenga I hope handisi kuti ndangoita iro ribazi iri
Saka tichazoda mashizha ekutanga bhozi zviri kunetsa kuti amhari kure. Ndozonopuruna ndaakumba. Vanhu vekuba kwedu kureva kuti vari kutokoniwa kuudzvara ndozvingoripo chete. Yodai. Totoziva kuti kune mumwe munhu achatoti wakuwadza muti wamuchairi izvozvi papa. Hazvitoshamisi. Todai. Wodai. Mashizha ndinopurunira mberi because aura time yachona handichina. Wese muriwo unonaka. Saka ndo vanhu vazhinji vaibvunza kuti muriwo uyu masidzi kwedu akaramba kwarara akaramba kubata kuda vanhu vakakoniwa kumusha kwacho ndakambopuwa zvimwe naAfrica because havakapuwa naAfrica zvakaramba futi kubata. Saka kandomboda kana ndikazoitawo musha wangu ndichambozama kuti ndione kuti ndikatora kana kuti 20 zvemapazi handingamboshayiwa ndichobata zvakawandisa ka ndoda kuchita like line 3 ndakazama ze3 ndikazama 4 ndikazama 5 kuna makatora kuchapisa ike zvino mukatora izvinezvi handi pakanyorwa pasi nondosvika vodi vobayira ko ndikaita seflower ruwa ndondowarura like ipapa pandida seed zacho ndotema chipi apa izvo zvingototanhai takangodai sezi kungopazvotienda makadai izvo nerimwe lese iri tanhai futi hapana kana dambudziko chese mozviona iri neiriri saka unonodzvara uku unofanira kubata kake chinamba 4 ndichizama kuti vanhu vekwedu vadzarewo muriwo uyuyu vane mashuga vane machii ngatitanhire chi3 tanhai rinoda rakakora because hanzi ukatanhara risina kukora ribata wodai vedu hadzisi mbanje idzi tonosvika tonopuruna zvemuriwo iwoyu tapuruna muriwo oyu vombo ndodzama kumboisa kana mugadheni kana pamba asi pamba ndopangu kwakanaka mani imimi zvemunongoita izvi vasvikaka vochera handitika vodira murakani wavo womurakani ndotapasi kuitira kuti tichidariwa nemujuru asi handifungi kuti unoriwa nemujuru nokuti panapa pane mujuru hausana wamburiwa kwakuti utseta hamuisi rakakura kudai unocheka apa monogona kunosvika monogurira kudhuze nekune mhandewo saka wodzvara ichitanda izvitanda dzinotunga zvese izvi asi vanhu vekwedu vari kukoniwa zoti kana ukauita zvokutsveta wakadai pamwe unogona kufa ukusasa bo ndandiona kwacho kwakuzoita sekuti azidembutembu iyezve hatimunoona kuita sekuti watazoanimona izvi unongosvika muchinatso kuchicheka raundi yakanaka kusaita sekudai kwakunosvika chakatonaka ichakatonaka nhasi kwakuna chakanaka tapuwa azvo kwati maita basi isaizi aiwa ndoinoita kuno hatingangozogari maoko mabagwe magara hanyi munorima tagara munorima bagwe kuti ukagara pasi hauna chaunopa mhuri uchapindewayo atozoti tizoisa mabagwe mumota zomoita manje apa atinoti tinokutira mabagwe pasi mumota toisa pe alright saka guys ndo zviripo Kenias uya padhuze usunde Kenias notadisiveni iye Kenias unomuchizhe ndizve mora zveKenias bobi uribo Kenias mazono dzakadzikira unofara reKenias unofara ujira Kenias ori kuda chikafu atsamwa akati chikafu chipi ndauchira saka ndazona Kenias handina hangu chandaya nacho kuti achokwadi mekuti mapasi mamwe taingobatisa chingonzwa kuti vari sei asi sezvadapota kuti huku havasati vanadzo ndobwa ndinhau yavataura kuti dzakawandigwa huku dzachoni saka tikati hazvina kushata asi chero tadi tambokuona idzosa kuna Kenias takuona ndo zvakanaka tiona kuti Kenias aripo here unfortunately hanzi musikana uya mukuru sisi vaKenias havasiri kugara pano temu yapera hana kutozopinda chikoro pano wakatogwawo nevamwe kuHarare ndokwari tisingazozivi kuti uchazodzoka here shoko randokwanisa kungokuudza endere kuti vana vane mastage neniwo ndinotori munhu ndogona kuita episode chaiyo kuti ndogona kutombota dondo asi pamwe unogona kuzodzoka ona kuti kwaakaenda kwacho pamwe akandonyengegwa kana kuti akafunga kuti ndo upenyu chaihwo ogozodzoka achiti hakuchaiti mongomutambira nekuti hamuzivi mwakona kuzomubatira muchitiwo kati zvakati isu hatinei neizvo zvakawanda isi takangoti vana sekuru zvavatora pana chakadi
iye hazvanzi dzababa iye hazvanzi dzababa kadzamai hazvanzi amai ava ndo vakatora mwana aenda sei kwarari kwacho ivo vaiti pane zvavaida kugadzirisa kwarari ikoko saka itangoti vakati unodzoka horidhey kana yadi yapera kuzotarisa pahoridhey paya yatoona vanhu vachona vachataure mukafona ndakatofona rumbi ari kuno chisikana changu chacho kubve chinafu chikuru chikati rumbi hachidzokeri ndoda kuinda ndati ndekera Rose hachidzokeri ndoda kuinda ndamuona ndotaurwa wati hatichadi chikoro tikati kuti hatichadi chikoro nezero raari iroro here zamboita sei ndozviri kutaura kuno ndikati hawo hapana zvichakwanisa kuti ndingaita hangu asi indachi kuti zuva rii mwana wetichinai mumaoko medu apedza form 4 ari kuno achibetserana namai kuchengeta mwana nokuti chinozorwadza mai tafanika vakutorwadziwa kuti saka indi ndakangotsirwa izvi zvese izvi kuti tafanika pavanoruendozopa kugarisana kwatakatoita kana iye akutonogara nokuti kuno kuti achiti weekend iyai mwana unenge achiwanawo vanodi mai vaya vakambozororawo horidhey iyo ine ingadi izvo zvizvi totoziva kuti vasikana varipo vanobatsirana uyo akambogezavo munun'una zvikoma wamwekera saka tangozoona kuti musikana mukuru angachigezesa mwana uyu Kenias mai guru vombozororawo saka zvinoreva kuti in other words uyu pamwe paakasvika kwarari akandoti ndindogezwa mwana handitendi kuchikoro point yakatonobuda inototi waitoti handiendi kuchikoro asingaendi kuchikoro here iwe rumbiro sanga asingaendi kuchikoro here ko wakazonge wotaura kuti handi kuchikoro nekuda amen kati iye zvanga akatenga mukamfuti zvese zvechikoro haana chaanotengerwa zvese zvinodiwa kuchikoro zvechisikana tatakatoti apinde kutanga kumapedzi zvese wanga achipiwa nepakamfuti pacho ndozvangazondobatataanga atova izvozvi zotobvunzwa kuti ndozvava kuona kuti kana inoti chagudi saka ino Kennedy ndiye wakuenda form 1 Kennedy wakanga gore rapera anga ari grade 7 saka grade form 1 akupirepi wambira mashavi ndopedo ndopatakapaakati ndoda Kennedy saka izvo aripi enda kumombe saka pakaenda uyu kuharare iya Kennedy hana kuenda hana saka izvo Kennedy uda kuenda wakati adi kuenda kana yawangoti unongoenda kuinda regai vainde kuti ramangwana vozonzi makaramba nevanhu I hope ikoko kwacho zviri kumuitira ndizvo zvitongo hakuna mhuri huru here vanenge vada kuti musikana pamwe ari kushandiswa semusikana wabasa ndo zvinogona kunge zviri zvo nokuti ukaona munhu akura unenge wakuchiwa munhu vakauya vari kaita uyu wakura saka izvi anga akuenda fomani musikana waya form 4 izvozvi gore iro ratatobate vari kutoenda form 4 saka anzi ari kudzidza here ikoko izvo ndo ndinambozobvunza wangu kuti uri kudzidza here kana kuti kundekuti kwanenge achigara kuta fozi ana sekuru ashandza mukozi wemurume ime ashandza murume hamusoi wamaitwa naStepbrother here uyu ane mumwe mukadzi wepiri ndiye uyo kuti asi uye akapefoma pana mukadzi upi uye mukadzi wazvanze mai ava ukuye akaita madhirama akazombonovata mudonti akazoti asiri ndemumwewo ndevamwe vavo saka manje ivo pavakatora uyu vakadii kuchitorana naKennedy naKenias kana vachiti vanozvigona ndo zvakatinetsa nekuti dena mai rumbi vanga aripo ndo vaikunatsa kukuudzai kuti hazvokwadi zvinhu zvakatozondiomera nokuti ndo vakatanatsa kuzotoudzwa mashoko vachona inini ndaitotyawo kutaurira kwendiri ivo ndo vakazototaura saka mai rumbi ndo handonatsoziva imbohwe zvokuti vaiti zvakati manje mai rumbi havapo ka vamenanzi kuchigara kwavaenda kuti kupi vainda mukati mumaraini mune chiga chirimo saka vakamboita kuti vakatomboti batikana chaiko zvokutoti vakatombobva pano paimba nenyaya iyoyo vakaenda mumusha kwavo ndichibva ndazofonerwa navakoma vacho kemi musikana wakazoenda sei kuharare ino makutsindika munhu nokuchengetera zvechi mwana wenyu ndikati zokwadi maiko
indongo wawo pamwe namairo handina kana kwandakabhoenda kwete ndingambotaura zvimwe zvo zvokuti kudii asi kungoti mashoko akangobuda akadzikwa tikamanzwa zvikavadiwo zvikavarwadza ziwayo kuti Rose achadzoki moziva sei haipapa handidi kurekera Rose era haana refoni nhamba dzanga achifona kwarara achiudza vanhu vavo kuti nditorei ndiite sei haana munhu waifonera kunoka hatina kubva zvainda hapana kana mbotaura aiwa kuti vazomudana ikoko kwacho nekuti waidanirwa akunzi mapepa a chaiwo chaiwo pakatorwa mapepa iye neakennedy nekadhi rekunasa mapepa zvese zvakazishandiswa pamabhengi chichichi zvichienda ikoko saka takangoti kudawo ndizvo handaizogona kuti hazvigoni saka musikana wakatora mabheti wakaenda nazvo zvese izvo saka imimi munogara sei musina mabheti evana tiri kutoti rinofanira kudzoka iroro nekuti fomuwane mutsvaga sei takatofona takatoikira takatotaura navo tikati vedu we chetoda ndechekuti mudzose henyu ningirikiri bheti remwana aende kuchikoro nokuti hezvo hachazivi taiti kutamba munodzoka pauri dhena vakati kuti vakati tinotumidzira ngati tinotumidzira kana tikaona vanouyapo vaudzei kuti kune vanouya kunoku mupei mabheti acho iwa ndoda kutotaura navo izvi tobo zvinhu zvakangaitika zvachona izvi hatina kumbozova nokuti izvino nyangwe inini panapaka mufaro chaiwo chaiwo pakangoita kutaura mumwe unenge utotaura zvake tozoona tafanika totadza kunzwisana nenyaya yachona imaiko ndikati munhu wanga achingogara naye vana zvakanongonaka panopamba kuti ndizive kuti makazvakira kana ndiye wakazvakira sei ndakatoresa ndikakupa izvi ndakangoti handiti zvaibvinani kuisa mwana wacho ndakatoti kana vana muchida uyai mutaure zvinhu zvenyu point yenyu muri pano ndiyatsa kunzwisisa nyaya dzenyu dzomuomba chaidzo nokuti vakatongoona kuti munhu wakurawo asi handisi shuwa ino uri kuenda kuchikoro here kuti vakatomuregeresa handizivi ipapo ndoba ane nyaya manje nekuti imi handimuri kuti makawa kuti Rose wakati hanzi ndo abusiwa asi imi hamuna kutaura naye hatina ngavakupeka foni mutaure naye pafoni ataure nyaya yake iye kuti nandichadzokiko ipapo manje ndobaane nyaya manje kuti ndizive kuti ndobata upi nditaure naye nenyaya dzokuti mokuziva kwavanogara maidei imari zvenye munoshayiwa dei mamabubudisa kana ndarika maifanira kumbonoona kuti mwana wezveshuwa uri kuenda kuchikoro here nokuti kuda pamwe achatoendi kuchikoro kuda kutoshanda semusikana mumubao basi nokuti iye wakatoti pakutanga ndakafona ndini ndichitofonera sekuru wava vanoshandepi anengeta zvokuvaka izvi kwomukadzi wacho handizivi nandisi kupona pakajeka ini saka ndobva ndatoti naye mizvamazochidayo toita sei hama dzacho hanzi dzati kudii dzimwewo dzenyu imimi dziri kuti kudii varikowo kuharareko asi kuti vazozivawo zvavanofunga kouya mupurisa vanomboenda kunyaya dzenyu idzi makadi kumutuma kuti aendeko kuti andoona kuti mwana uri kuenda kuchikoro kwati asi kuenda kuchikoro handiri kuzama kubata nhamba vatodaviri vanhu ivavo ivo madzikoma ini vapfanha ivavo havasi kudavira kone kuda kwe ameni vakaudzwa zvavakaudzwa kuti havasi kudavira foni ndinotombozama ndaingoti kungoita kana kungoti please call me kudai munhu wanoenda ngoisira votodii votofona inenge zvino ndiri kuzama ndinotomboiringisa ndichida kutotaura navo chaizvo havadaviri ko nyaradzo vakauya vakauya vakati kudii panyaradzo hapana zvavakataura hapana asi musha wakauona vakagutsikanawo vakafarawo zviro kwazvo ndikati no hani munoona ndikuchereketawo kwandiri kuitawo kuzama kuti zvitinakire nemi kana muri iko ikokoko iyo zvinomoti hamugoni kuti muzive kuti mwana wakamira sei wakauya ikoko zvotaridze chii
maikira bamwe tikazona mukana vamwe musi tichazoona kuti tinofudarika nekuno kufute tichida kunzwa kuti makazodini nyemwana makati follow up here kuda mwana akangogara achaende kuchikoro. Ndizvo zvotiri kuita ndichazama kuramba ndichingoita follow up kuti ndinyatso kunzwisisa nokuti yezvi ndakatoti ndai munoti vakomana mekera dzevana kera foni kera mukomana woenda kusekondari kunotiwa zvinhu zvakadi zvakakwana saka haingondaira vachiti hatichaona kuti ipapa tichakutumira here namheno kuti kuna pachatumira kana kuti pane munhu uchauya ndichangozvimbuva kuti zvive zvakamira mabhedhi achiwayo zvemumamhedhi zvinosiyana siyana isingatindi